Vaporofita venhema vatukwa. Mukati meBhaibheri mune nzvimbo zhinji dzokutukwa kwavaprista venhema, dzokutukwa kwavaporofita venhema. Nonga pane zvikamu zvapera ndakakuverengerai pamusoro pavaporofita. Mwari achitaura kuna, Ze, kuna Maraki zvinodiwa kunge zvichibva mumuromo womuprofita. Kuti mumuromo make makafanirwa kubuda zivo inovangwadza vanhu kuti vadzokere pana Mwari. Zvino vaprofita vatinavo, rangarirai kuti tiri kutaura nyaya yei? Tiri kutaura nyaya yechizvinyangadzo. Zvino vaprofita venhema vatinavo zvinyangadzo. Zvinyangadzo zvatinazvo zvinotukwawo. Kutukwa kwazvo munobuditswa zvazviri kuti zvinyangadzo izvi zvakaita sei. Tiri pana Jeremiah, tiri pana Jeremiah 23 kubva pavhesi 9. Kana vari vaprofita, mwoyo wangu wakaputsika mukati mangu. Mafupa angu ose anozununguka. Ndakaita somunhu wakabatwa, somunhu wakakundwa newaini, nokuda kwaJehovha uye nokuda kwamashoko ake matsvene. Amen. Muri kuzvinzwa kana chiti waini zvinoreve chii? Zvinoreva mweya mutsvene unenge wabva kuna kuna Mwari. Zvikanzi mashoko ake akatibata tinova vatsvene. Tinoita sevanhu vakabatwa newaini, vanhu vakadhakwa nayo. Imi munoziva zvinoita munhu anenge akadhakwa. Mune chirevo chekuti zvinhu zvakadhakwa izvi. Zvichireva kuti zvinhu hazvibatsiri. Asi pane kudhakwa kwekukiyiwa uku kuri kutaurwa. Muri kunzwa? Kudhakwa newaini. Kudhakwa nei? Nemweya mutsvene. Mweya mutsvene wabva pai? Pashoko raMwari dzvene rinenge rakakubata. Verse 10. Komana, muno mapinda denda, denda riri kukukura. Denda rekorona rakabata muno munyika matiri. Takanga tisingarizive, taingoriziva kuti rinowanikwa kuzvipatara chete nemumaisolation centres. Asi zvino rokukura rakadya mufenje. Hameno ticharicontroller zve nguva isipi kana Mwari atinzwira nyasha. Kana tiri vanhu vakafanira kunzwirwa nyasha naMwari. Nokuti nyika izere nemhombwe, nokuti nyika inochema nemhaka yokutuka. Mafuro erenje akaoma, zvavanovavarira zvakaipa, simba ravo harizakarurama. Nokuti vaprofita navaprista vose vanomhura Jehovha. Zvirokwazvo mumba mangu ndakawana zvakaipa zvavo, ndizvo zvinotaura Jehovha. Naizvozvo nzira yavo ichava kwavari senzvimbo dzinoteedza murima. Nzvimbo dzinoteedza ari kureva kuti nzvimbo zvichida dzinotsvedza. Vachatinwa ndokuwiramo nokuti ndichavauyisira zvakaipa pagore rokurobwa kwavo, ndizvo zvinotaura Jehovha. Kana vawira panzvimbo iyi, munzvimbo inoteedza, unoziva kana uchida kutsvaga kubuda munzvimbo inoteedza so inotsvedza, zvinonetsa. Paunenge uchida kuti ubatire panenge pachitsvedza, paunenge uchida kuti umire panotsvedza, wotongodonhera pasi uchidzokera kwako. Unenge watrapped zvekuti hauchagona kubuda. Uchiita nesimba rako rose zvichiramba. Naizvozvo makazvitora pahumwari, pahumweya waMwari. Zvinoreva kuti mungadaro muchiramba muchiedza kubata Bhaibheri nekuverenga shoko raMwari nokuedza kururama kwenyu muchishingaira asi zvichikona. Munhu akadaro munhu anenge atukwa ari pakurobwa zvichida hazvichaita kuti apore. Garai muchiziva kuti kune vakadaro vanorobwa naMwari. Kune zvinhu zvakadaro zvinoitika zvakanyanya munyika. Hakuna kufunga kuti uchangoti haa Mwari ndiregerere izvozvo zvaita zvakanaka. Kwete. Kuregererwa hazvireve kuenda kudenga. Zvakatosiyana. Takaponeswa nei? Nenyasha. Tinoponeswa nenyasha, tinoregererwa. Zvakanaka izvo. Asi rwendo rwekuenda kudenga rukukutu, rwakaoma. Zvangofanana kuti watorwa wonzi mugwenga reSaudi Arabia kwekutanga kwaro chaiko kwakabatana neIndian Ocean, kwakabatana neinonzani neGulf wonzi chitanga kufamba uchienda kuAfrica kuzasi uko. Kana kuti enda kuAccra uko uchifamba netsoka. Hmm? Ndozvakaita rwendo rwedenga. Musazviregerere muchizviomesera muchiiswa mugwenga nokuda kwekufuririkana kwezvinhu zvapanyika nevanhu vari kuita kunge vaprofita ivo vari vaprofita venhema. Vanonyengedzera kuti vaprista vari vaprista venhema in'anga zvadzo. Vanhu vanobata makwenzi anotyisa. Vanobata mishonga. Musafurirwe navo. Varambei. Musabatwe namavara avo nokuyevedzwa navo. Muri kuzvinzwa? Iwo mufananidzo wandiri kukupai iwo, example yandiri kukupai. Munhu achisikwa akaiswa mumunda weEden akawana zvose zviripo. Zvino kana achitadza kudzidza pana Adhamu wakadzingwa kubva mumunda. Wakanzi chizvirimira zvokudya zvako. Paaimborima zvake lazy lazy achiita zvekufarira kurima kwete kuti aifanirwa kurima kwete. Kungofarira kuti angowanawo chekuita chinomuvaraidza. Apa zvaazvechi zveziya. Zvinhu zvacho zvichiramba kuita sei kuendeka zvichiramba kubuda. Kana musina kudzidza ipapo, kana musina kudzidza panhoroondo yavaIsraeri muchadzidza kupi? Muri kutadza kupasa kai mongoramba muchidzokorodza chete. Zvino kudzokorodza kwenyu muchenjere kuti hakufe kwakabuditsa maresults akanaka. Ndozviri kutaurwa neshoko raMwari pano. Ndokuwiramo nokuti ndichakuuyisirai zvakaipa pagore rokurobwa kwavo, ndizvo zvinotaura Jehovha. Iti, Ndakavona upenzi kuvaprofita veSamaria, vakaprofita naBhaari, vakarashisa vanhu vangu Israeri. Kuvaprofita veJerusarema ndakavonavo chinhu chinonyangadza, vanoita upombwe nokufamba nenhema, vanosimbisa maoko avo avanoita zvakaipa. Naizvozvo hakuna nomumwe unodzoka pazvakaipa zvake. Vose vava kwandiri seSodhoma navagerepo seGomora. Amen. At least Sodhoma neGomora dzakaparadzwa noungochani ndokutaura kwenyu kuti ngochani dziya dzakaparadzwa nemoto nekuti dzakanga dziri ngochani kwete. Pasina kumboti ngochani. Pane vanhu vanga vasiri ngochani vakanga vari mumaguta amwe vakanga vatori straight asi zvakaipa zvavo zvakanga zvakawanda. Ngochani chinyadzo chete kwavari kuti ndozvamuri izvi. Muri kuona? Kuti musanyengere vanhu seguta rakanaka, guta rinodikanwa naMwari nokuda kwoupfumi hwenyu, nokuda kwokufara kwenyu kunoitika mukati meguta iro. Kwete. Zvakaipa zvenyu zviri pachena kuna Mwari. Mungadai muchinyara muchivanda mumikaha yematombo nokuda kwezvivi zvenyu, muchitya kuparadzwa naMwari. Asi makaomesa zviso zvenyu nehuma dzenyu, makabudira kunze muchiparidza upombwe hwenyu, muchiparidza huipi hwenyu, muchiparidza zvinyangadzo zvenyu zvamunoita. Imi vaprofita venhema veZimbabwe navaprista venhema veZimbabwe, regedzai mabasa enyu muzvirambe, musiyane nezvamunoita, muregedze vaende kuna Mwari. Pupurai huipi hwenyu, pupurai zvakaipa zvamunoita, vanhu vazive kuti munoita neunyengedzeri. Zvichida vangadzoke kuna Mwari nemiwo mungaregererwa naMwari. Imi vanyengedzeri vavashoma, pupurai zvivi zvenyu. Muri vanyengedzeri vavashoma kose kose, pupurai zvivi zvenyu. Mutendeuke mutange kubuditsa michero inoenderana nekutendeuka. Amen. Kana musina kutendeuka muchaitwa seSodhoma neGomora. Nemi vanovatevererawo munoparara pazviri. Vhesi 15 Naizvozvo zvanzi naJehovha wehondo pamusoro pavaprofita, Tarirai, ndichavadyisa gavakava, ndichavanwisa mvura yenduru. Nduru munoiziva nduru. Nokuti kumhura Jehovha kwakabuda kuvaprofita veJerusarema, kukaenda kunyika yose. Zvapararira zvivi zvenyu, zvapararira zvamunoreva, zvamunoita. Vanhu vabatwa nazvo, vanodzengedzeka mukati menyika sevanhu vakabatwa nei? Nedoro. Kunge vanhu vasvuta mutoriro. Vangova vanhu vemutoriro kwese kwese. Zvanzi naJehovha wehondo, Regai kuteerera mashoko avaprofita vanokuprofitirai, vanokudzidzisai zvisina maturo, vanotaura zvavakaona pamwoyo yavo zviri izvo zvinobuda mumuromo waJehovha. Ramba vachiti kuna vanondizvidza, Jehovha wakati, Muchava norugare. Uye kuno mumwe nomumwe unofamba noukukutu hwemwoyo wake, vanoti, Hakuna chakaipa chingakuwira, nokuti ndiani wakamira parangano yaJehovha, akavona nokunzwa shoko rake? Ndiani wakateerera akanzwa shoko rake? Tarirai dutu remhepo raJehovha, iko kutsamwa kwake, rabuda. Zvirokwazvo dutu richamupupuri richamonereka pamisoro yavakaipa. Kutsamwa kwaJehovha hakungadzoki kusvikira azviita apedza ndangariro dzomwoyo wake. Pamazuva okupedzisira muchazvinzwisisa kwazvo. Ini handina kutuma vaprofita ava. Amen. Kunyange zvakadaro vakamhanya, ini handina kutaura navo. Kunyange zvakadaro vakaprofita. Asi dai vakanga vamira parangano yangu, vangadai vakanzwisa vangu mashoko angu, vakavadzora panzira yavo yakaipa napazvakaipa zvamabasa avo. Ko ini ndiri Mwari uri pedyo, ndisati ndiri Mwari uri kure here? Ndizvo zvinotaura Jehovha. Ko munhu uripo ungavanda panzvimbo dzisingazikanwi, ini ndikasamuona here? Ndizvo zvinotaura Jehovha. Ko ini handizadzi denga nenyika here? Ndizvo zvinotaura Jehovha. Ndakanzwa zvakarebwa navaprofita vanoprofita nhema muzita rangu vachiti, Ndarota hope, ndarota hope. Ko izvi zvichavapo pamwoyo yavaprofita vanoprofita nhema kusvikira rini? Ivo vaprofita vezvinonyengera zvemwoyo yavo. Ivo vanofunga kukanganwisa vanhu vangu zita rangu nokurota kwavo, kwavanoudza mumwe nomumwe hama yake, madzibaba avo kanganwa zita rangu nokunamata Bhaari. Muprofita wakarota ngaavudze kurota kwake, une shoko rangu ngaataure shoko rangu nokutendeka. Mashanga nezviyo zvakaenzana pai? Ndizvo zvinotaura Jehovha. Shoko rangu harina kufanana nomoto here? Ndizvo zvinotaura Jehovha. Uye senyundo inoputsanya dombo here? Naizvozvo tarirai, ndizvo zvinotaura Jehovha, handina ukama navaprofita vanoba mashoko angu, mumwe nomumwe kuno wokwake. Tarirai, ndizvo zvinotaura Jehovha, handina ukama navaprofita vanoreva namarimi avo vachiti, Ndiye unodaro. Tarirai, ndizvo zvinotaura Jehovha, handina ukama navanoprofita kurota kwavo kwenhema, vachiudza vamwe, vachirashisa vanhu vangu nenhema dzavo, uye nokuzvirumbidza kwavo kusina maturo. Kunyange zvakadaro handina kuvatuma kana kuvarayira, uye havangatongobatsiri vanhu ava, ndizvo zvinotaura Jehovha. Zvino kana vanhu ava, kana muprofita kana muprista, vakakubvunza vachiti, Chirevo chaJehovha ndechipiko? Ipapo uti kwavari, Chirevo chei? Ini ndichakurashai, ndizvo zvinotaura Jehovha. Kana ari muprofita kana muprista kana vanhu, kana vachiti, Chirevo chaJehovha, ndicharova munhu uyo neimba yake. Ndizvo zvamunofanira kuti, mumwe nomumwe kuno wokwake, nomumwe nomumwe kuhama yake. Jehovha wakapindirei? Jehovha wakataurei? Musazoti chirevo chaJehovha, nokuti shoko romumwe nomumwe ndicho chirevo chake. Nokuti makakanganisa mashoko aMwari mupenyu aJehovha wehondo, Mwari wedu. Uti kumuprofita, Jehovha wakakupindurei? Jehovha wakataurei? Asi kana mukati, Chirevo chaJehovha, zvanzi naJehovha, zvamunoreva shoko iri muchiti, Chirevo chaJehovha, ini zvandakatuma shoko kwamuri ndichati, ndichiti, Musati, Chirevo chaJehovha. Naizvozvo tarirai, ndichakukanganwai chose, ndichakurashai kure nemi, imi neguta randakakupai imi namadzibaba enyu. Ndichauyisa pamusoro penyu kushoorwa nokusingaperi, nokusingaperi, zvisingazokanganwikwi. Amen and amen. Kuna Marko 13 kwatiri pamusoro penyaya yekunzi Jesu unoprofetera Jerusarema nokudzoka kwake. Handichaziva kuti takanga tava papi. Zvikanzi Jesu unoprofetera kuputswa kweJerusarema nekudzoka kwake. Okay, tangirei zvedu pavhesi 14. Asi namazuva iwayo, shure kwokutambudzika ikoko, zuva richasviba nomwedzi hauchazobwinyi, nenyeredzi dzichawa kudenga, namasimba ari kudenga achazununguswa. Ipapo vachaona Mwanakomana womunhu achiuya mumakore nesimba guru nokubwinya. Ipapo uchatuma vatumwa akaunganidza vakasanangurwa vake kunobva mhepo ina, kubva kurutivi rumwe rwenyika kusvikira kuno rumwe rutivi rwokudenga. Amen. Zvikanzi sekuunganidza kwaakaita zvihuta Mwari kubva kumativi mana emhepo, achaunganidza vanhu vake kuti vave pamwe. Zvinobuda pashoti pakanzvimbo aka kadiki kataverenga kubva pa 24 kusvika pa 27. Muri kunzwawo kuti hondo yekudenga ichatanga yarwiwa ikakundiwa. Vakaipa vachadonha pasi. Makateerera kuna Revelation, is it? Is it kuna Revelation? I don't know. Kunotaura kuti mune nhamo imi vari pasi nengirozi dzawa dzokudenga. Muri kuzvinzwa? Mune nhamo imi vari pasi. Ngirozi dzekudenga dziri kufamba dzichizviita vaprofita dzichiisa mashoko muvaprofita venhema, muvaparidzi venhema. Vanobata zvinonyangadza zvinoitwa neuroyi hwengirozi dzakadonha kubva kudenga. Rangarirai mazuva aNowa kuti ndidzo ngirozi dzakadzidzisa vanhu zvinonyangadza zvakaita kuti nyika igukurwe nemvura. Nyika ikasavapo kusara kwaNowa nemhuri yake nezvinhu zvose zvaakanga aunganidzira kubva mativi mana enyika muareka. Vakapinda muareka nezvakapinda muareka ndizvo zvakapona. Mvuka, mvura ikanaya ikadzutukana pasi imwe ichibva kudenga. Zvikanzi yakabva kumatura apasi namatura edenga ikazara panyika vanhu vakaparara. Asi mazuva akanga aripo Noa achiti Ngativakei ngarava, ngativakei ngarava, ngativakei ngarava. Mvura ichauya ine murove ikaparadza pasi. Vakati unorwara uyu. Vakamuseka vakamunyomba. Vakati benzi ngaribve pano rinotitadzisa kufara. Vakamudzingira kure. Mifananidzo yose yatinoona muBhaibheri nezvinotaurwa naKristu pamashoko ake ari pachinzvimbo ipapa. Zvikanzi samazuva aNoa vaiita sei? Vaifara nokumwa nokuwanana nokupembera nokuenda kumadhindindi nokugocha. Vaishanyira nyika dzekure vachipfeka nokuzvipenda kumeso nokuzvidzitira nendove vachiisa mamake-up avo vachizviita pfambi vose pakashaikwa nemumwe wavo akanga ane hunhu. Ndozvazviri nhasi uno asi hamusi kuona mamiriro enguva. Ini hama yangu handiparidze kuuya kwaJesu. Ini ndinoparidza kufa kwako. Kuti uchine nguva here yekuripira zvawakaipa zvawakaita. Kana kuti uri kuvimba nenyasha dzinoita kuti utendeuke. Uri kuvimba nenyasha dzekuregererwa zvivi zvako. Munhu oga oga acharipira paakaita napo. Kana uchine chikwereti uchapinda nacho mugehena. Dzokera kuna Mwari. Dzokera kuna Mwari ukumbire nguva ikozvino izvi. Ushande sebenzi saPauro. Ushande semunhu asina mhuri baba kana amai. Upinde mumigwagwa yemumisha wakapfeka magumbu, mivharadhongi, wakazvizora madota pamusoro nokumeso uchiparidza shoko raMwari. Zvimwe ungaita nyasha ari kudenga ukamugamuchira wakakukokoredzera kuareka yake. Hama vadiwa ngwarirai. Zvinonzi chenjerai imi, tarirai ndagara ndakuudzai zvose. Ndakanzwa vamwe vanhu vachizvikudza. Mudiwa wavo akanga afa. Zvikanzi wakaita sengirozi. Yakadonha kubva kudenga. Wakaita sengirozi yakasara pasi ikatadza kudzokera kudenga. Ndikati mashoko enyu aya munomboziva kuti zvinoreve chii zvamuri kutaura? Ngirozi dzakasara pasi pano dzakatadza kudzokera kudenga ndidzo dzakatukwa naMwari. Ndinoda kuti mubuditse dzvene pane mumwe wenyu afa. Asi muri kumuroverera nenhema dzenyu. Kana akawa kubva kudenga zvino takaunganirei pano? Tingabatanidzwe naye ka pamwe chete tikaparara tose. Zivai zvekutaura. Musazvifadze nenhema zvekuti chinhu chakaipa mochiti chakanaka. Munhu akazvarwa akaipa chose. Tsvagai kumukumbirira zvitori nani nyangwe zvazvo it's too late. Pupurai mabasa ake azvokwadi aaita. Musamuenzanise nezvamusingazivi. Musapupura nhema pamberi pavanhu. Zvikanzi shure kwokutambudzika kwenyu, shoko raMwari pazviri zvino riri kutambudzika pacharo. Zvikanzi zuva richasviba. Muri kuona? Zvikanzi gospera harichanyatsozobuda zvakanaka. Hmm? Kristu ndiye chiedza. Ndiye unoziva zvose shoko raMwari, ndiye chiedza. Naizvozvo gospera zvarinotaura pamusoro peshoko raMwari hazvichazobwinya. Zvakashaiwa chiedza. Zvikanzi nomwedzi hauchazobwinyi. Zvikanzi nomwedzi ndounobwinya usiku. Kristu akataura kuti mazuva mashomana ndinemi ndichifamba. Uyo unofamba masikati haaite sei? Haagumburwe. Nomwedzi taiona pokutsika. Nomwedzi vakanga varipo kare vaiona pokutsika. Naizvozvo kana pasina zuva rinoita kuti mwedzi uonekwe, tichazoziva sei Old Testament? Zvokwadi yaMwari tichaiziva sei? Zvikanzi nenyeredzi dzichawa kudenga. Nyeredzi chiiko? Nyeredzi vatumwa vaMwari. Hmm? Iwe uri nyeredzi kana uchiita sei? Uchiita kuda kwaMwari. Uri nyeredzi yakawa kana usingaite kuda kwaMwari. Nekuti imi munonzi muchava senyeredzi. Idzi dziri kudonha kubva kudenga idzi. Isu tiri kuvavarira kuita senyeredzi kuti tikwire kudenga. Nekuti mukutaura kwake kumabhuku makuru anoti tichava senyeredzi dzekudenga. Achitaura kubva kuna Genesi achiti vana vako vachava senyeredzi dzekudenga kuwanda kwadzo. Unokwanisa kuona nyeredzi uri pasi pano. Nyeredzi dziri kure dzinoonekwa nekupenya kwadzo. Mukati merima imomo unodziona. Zvino kana dziri nyeredzi dzakawa dzichagotibatsirei? Dzatongofanana nesu even worse nekuti hadzigamuchirwe kudenga. Zvikanzi namasimba ari kudenga achazununguswa. Vachaedza nezvose zvavanogona kuti vatsause vanhu. Simba raMwari riri kuzununguswa nokuda kwen'anga dzeEgipita dzine zviratidzo zvadzo nokuita kwadzo. Dziri kutsausa vanhu. Vanhu havanyatsoziva kuti votenda sei. Dzinoita zvidabuda zvadzo. dzoparidza nhema sekunzwa kwatinoita kuitawo. Tinotora pane zvatinonzwa tichiita. Asi hama vadiwa ndinokutaurirai kuti torai Bhaibheri muteerere kushoko ridzvene raMwari muite zvarinotaura. Ndosimba raMwari ramunaro. Musashaise shoko raMwari simba. Ndiro reumambo hwake. Vaparidzi tingaise nepedu asi kana uchigara uchirava shoko raMwari misi yose haripere kuraviwa. Nyangwe ukada kufollower chapter by chapter kusvikira kwekupedzisira uchangodzokera kuchapter yekutanga wakatanga futi. Usaneta nekurava bhaibheri. Dzimwe nguva munozvitsvagira zvamunoda mukati mebhaibheri muchivhura pamunoda muchinzwa kuti panoti chii zvichienderana nenhamo dzenyu zvakanaka. Asi kungogarisa zvinhu zviri mumatura kwete kuzoreactor kana pane situation. Garisai shoko raMwari riri mudura renyu. Mugare makagarira nyangwe nenguva ipi nekuti zvakaipa zvichangouya, kuyedzwa kuchangouya uyezve zvakarehwa naMwari zvichangopfuura. Garai makagadzira muchizviziva kuti mugozivawo nguva. Amen. Kana mwedzi usingabwinye nezuva rasviba, haa tamurima ava. Tinganyepera vanhu kuti tiri muchiedza zvedu isu tiri murima rekuti hationani. Unoziva pane mumwe mumvuri unoitika murima. Nyangwe nemurima munoita mumvuri dzimwe nguva. Kuzivana nemumvuri werima. Muri murima moita mumvuri. Saka munofunga kuti kana pachiita mumvuri mukati merima, rima iroro remumvuri rakaita sei? Shadow yako so inofanirwa kunge ichioneka kana pane zuva kana pane mwedzi dzimwe nguva. Zvino kana pane rima vanhu vongoona a deep intense blackness mukati merimwe blackness. Zvinogozha kuipa kwavanhu zvakuchaita. Uchazunungusa denga, uchazunungusa nyika dzose. Matenga achazunguswa nyeredzi dzikawa kuti kusare vakanaka chete vatsvene. Zvikanzi ipapo vachaona mwanakomana womunhu achiuya mumakore nesimba guru nokubwinya. Ndoda kuti muzvitore zvakadai nekuti isu tinotarira kuuya chaiko kwemwanakomana waMwari sekuuya kwaakaita pakutanga. Wakazvirakidza semwana wakakura wakatanga kuparidza wakaenda kudenga wakakwira mumakore. Semuviri wataibata nokumhorosa nokufamba nawo ndizvo zvatinotarisira. Asi zvinonzi chiedza chichaonekwa mukati merima. Kutenda chaiko kuchavapo kuchaonekwa mukati merima kuchiuya kudai. Vanhu vakati uku ndokutenda. Vaporofita vari kuita zvavo vanyengedzi zvinyangadzi zviriko mazuva ano izvi. Asi dai vari kuziva kuti vari kurwa hondo yavakaruza kare. Vakaruza vasati vatanga hondo iyoyo. Vachangonyengera vashoma. Musanyengerwe navo. Musanyengerwa navaprista venhema navaprofita. Musanyengerwa nen'anga idzi. Navaroyi ava. Mweya yetsvina iri kushanda kuti ikusvibisei muende kugehena. Masimba ari kudenga achazununguswa. Taingoti Mwari unongozunungusa panyika chete. Saka zviri kuitika pasi zviri kuzunungusa zvekudenga. Kana masimba ekudenga azununguswa zvoitei? Mwari haakoniwe. Makarivara anotumidzira muponesi. Hamumuone kuuya kwake. Zvida munoti muchitoziva kuti uyu aripo uyu. Kana idzodzo n'anga dzandiri kutaura idzi dzavaprofita navaprista dzinenge dzichiziva kuti uyo aripo muponesi. Sekuuya kwaingoita vaponesi munguva yana Jethro nana Gideon nana Samson. Unenge uripo achizikanwa asi hakuna chamunomuita. Mungamboedza kuti kwiri kwiri svetu svetu kukanda mapfumo makobvu nematete asi hazvibetseri. Nekuti Mwari wamuisa panyika. Chiedza chichaonekwa. Vachagamuchira chiedza ichocho ndivo vachafamba panzira yaJesu Kristu Ishe wedu. Hongu pane kuuya kwaJesu. Asi kuuya kweruponiso sezvakwaingouya kare. KuvaIsraeri panguva yavaichema nokuda kwokubitirirwa nokutambudzwa kwavo navavengi. Ruponiso runouya, rudzikinuro rukauya, kutenda kwazvokwadi kukauya. Chinonetsa ndechekuti kutenda kwazvokwadi munongokutenda kwenguva duku duku mopinda futi pakurashika. Nekuti kana matenda nguva duku duku maponeswa, madya maguta, Marova matumbu enyu makudzokera kune zvivi zvenyu zvakare. Hamucharambire muri pakuponeswa. Zvichida vanotenda ndovakaona nhamo yose, vakatendeuka, vakaponeswa, vakapuhwa muponesi. Vana vavo zvinobuda zviri zvidhoma zvisina ruzivo zvisingade Mwari. Ruponeso rwaMwari ruchauya. Ruchaonekwa ruchibwinya kubva kudenga. Tarirai ruponeso rwaMwari nokutenda kuchatiponesa. Isu vemakore ano takamirira mazuva okupedzisira, mazuva okuuya kwaIshe wedu Jesu Kristu nokukokorodzwa kwevanhu vake. Zvikanzi uchauya nesimba guru nokubwinya mwanakomana wemunhu. Unouya. Zvikanzi wakakomborerwa unouya muzita rani? Rashe. Zvikanzi dzakaropafadzwa tsoka pai? Pamakomo. Musati Mwari anonoka kuuya, Ishe wedu Jesu Kristu anonoka kuuya. Kutenda kuripo, kwakagara kuripo, asi kunobengenurwa nguva nenguva kuti muone, mubve pazvivi zvenyu, mugamuchire Ishe wedu Jesu Kristu zvakare. Mufambe mumweya nomuzvokwadi. Musarashirwa nemukana iwoyu. Vamwe venyu muchapinda mumakuva asi pindai mumakuva matenda kuzvokwadi yaMwari. Matenda mumweya nemuzvokwadi kushoko raMwari. Vanhu ngatiregedze kubhendesa shoko raMwari kuti ringofita patinoda napo. Ngatirichengetedzei tiritye tivhunduke pamusoro paro. Parinoraira vhunduka pazvitadzo zvako ugadzirise. Zvikanzi ipapo uchatuma vatumwa akaunganidza vakasanangurwa vake kunobva mhepo ina. Amen. Mutumwa ingirozi. Murikuona? Mutumwa ingirozi tingangoti. Zvikanzi shoko rakauya navatumwa. Asi Kristu unoti ndiani wandichatumira? Jehovha unoti ndiani wandichatumira kuna vanhu ava? Paanotumidzira vaprofita vake vazvokwadi kuna Ezekieri, kuna Jeremiah, kuna Isaya, ndiani wandichatuma? Ndiani uchandiendera kuvanhu ava? Naizvozvo muzive kuti pachagara pane vatumwa vanenge vane zvokwadi vanenge vachiuya kwamuri. Imi hamudi kuvanzwa nekuti vanokubhowai. Munoda vanyengedzeri venyu ava veflamboyance ava. Musanyengerwe. Munhu unouya akatakura shoko raMwari ndiye atumwa naMwari. Haauyi akapfeka sutu, haauyi achidhiraivha Benz, haauyi ane mazimansion akanakisisa stereki. Makaona zvakadaro begin to be suspicious. Motongotanga zvenyu kuti ha zvichida hazvina kunyatsoti kwesere. Muranda waMwari unoonekwa. Unoonekwa nenzira imwe chete yekupuruvha kuti ndiye muporofita waMwari. Kana zvaanotaura zvisingaenderani nemashoko aMwari. Kana kuita kwake kusingaenderani nemashoko aMwari. Haasi muporofita. Munyengedzeri. Musafunga kuti haa zvinhu zvaanongoitawo zvake but haa muporofita. Kwete. Mwari chiedza. Unoda vanhu vanofamba pane chiedza nekuti imi muri zviedza zvenyika kana muri muna Mwari. Kana muri muna Jesu muri zviedza zvenyika. Naizvozvo hapana chiedza chambofamba murima. Hatisi kuti vakambenge vari vatadzi. Asi vakatendeuka vacharamba vachifamba vakanangana nei? Nechiedza. Hamuvaone murima. Hazvigoni. Kana muchivaona murima vari kutoedza kutora vanhu vavo varasikira murima vadzoke kuna Mwari. Uye vanenge vasingaparidze zverima, vanenge vachiparidza zvechiedza. Muchavaona nemagumbo avo mukati memahotera enyu. Muchavaona mukati menzvimbo dzenyu dzinoshamisira. Muchavaona namagumbo avo mukati menzvimbo dzenyu dzinoyera. Vauya kuzotora vamwe vavo kuti vadzokere navo kumusha. Munoona kuti that one is different. Uyu haazi wepano. Pane chaauyira. Mhepo ina kumativi mana enyika. Kunobva mhepo ina. Izvi zvingava nechimwe chirevo. Handisati ndapinda pazviri. Ndiri kufunga kuti pangava nechimwe chirevo chinoreva mhepo iyi. Asi isu tinoti chii? Kumativi mana enyika. Kana akadziunganidzira pamwe pane chii? Pane convergence hanti? Dzasangana. Saka mhepo ina idzi tichafunga kuti zvinoreve chii. Tichatsvaga mumagwaro kuti zvinoreve chii. Zvichida pane mumwe anotozviziva achatiparidzira mumwe musi. Kubva kurutivi rumwe rwenyika kusvikira kune rumwe rutivi rwokudenga. Ndozvatatora izvozvo zvemativi enyika. Imi Mwari makanaka, tinotenda neshoko ramatipa nhasi. Tidzorerei kuzvinhu zvenyu, tidzorerei kwamuri, tidzorerei kuzvokwadi yenyu. Ngatiregere kunyengedzwa nezvinyangadzo. Tipei zvokwadi yenyu, tipei murau yenyu, tipei shoko redu. Ngatifambe nokutya nokuyeresa Jehovha Mwari wangu zvamakataura kuti rive simba rinobata pamusoro pedu. Rive mweya yatinoteverera. Shoko renyu rakanaka, shoko renyu idzvene Jehovha. Ngatirege kurishaisa simba, ngatiregere kurizvidza, asi ngatifambe tichitevera Ishe wedu Jesu Kristu. Muzita raBaba naMwanakomana Mweya Anoera. Amen. Hama hama dzangu, rangarirai kuchengetedza murayiro yaMwari. Mirayiro ine gumi ndiye Mwari wenyu woga, hakuna mumwe. Musava nemumwe Mwari. Hakuna mumwe munhu kana chimwe chinhu chamunofanirwa kupfugamira iye chete. Rangarirai pamazuva aMordecai nepamazuva aDanieri. Vakaramba kupfugamira zvifananidzo, vakaramba kupfugamira mumwe munhu. Kwete zvekuita nemukono asi zvekuteerera inzwi raMwari. Zvikanzi Mwari unopa mhosva vanoreva zita rake pasina. Pane vanhu vari kunyengedzera vachitaura zita raMwari pasina vasina zvisinei nekuita nezita raMwari. Vari kutinyengedzera. Aiwa kurova kwavo kunobva kuna Mwari kuchavapo. Hazvinei nekuti vabatsira vanhu vaMwari vaita sei. Kana vainyengera vachawana mugove wavo wekunyengera. Chengetedzai masabata aMwari. Takati rugare pakati penyu nerugare pakati penyu naMwari. Mwari anoda kuti muve nerugare pakati penyu. Ndokuti pave nerugare chii pakati penyu naMwari. Asi haikona kudanana nenzira yekudanana yenyika. Dananai pamurayiro yaMwari. Ndokuti pave nerunyararo pakati penyu naMwari. Mukudze vabereki venyu. Amen. Sezvakarehwa pamurayiro waJehovha. Tinovakudza sei? Sezvakarehwa pamurayiro waJehovha. Nekuti ndivo vanotidzidzisa nezvaMwari, ndivo vakafanirwa kuva vadzidzisi vedu. Ndivo vakafanira kutiudza zvaMwari. Zvanzi kuti uite sei? Kuti ufare panyika yawakapiwa naJehovha. Uve namazuva akawanda. Zvikanzi marudzi enyu agare panyika panhaka yavakapiwa naJehovha. Mwari akanaka, Mwari wakatendeka. Ngaarumbidzwe nokusingaperi. Naizvozvo garisanai musingabirane, musingaite upombwe, musingaurayane, musingareverane nhema, musingaite ruchiva. Garisanai zvakanaka, ivai nerunyararo, ivai nerudo. Rudo kwete rudo rwenyu rwapanyika, asi rudo runowanikwa muna Kristu Jesu Mambo wedu. Rudo runowanikwa mushoko raMwari. Namanzwi iwawo mashoma ndinokusiyai ndini wenyu Edza anoti.